Accolades baba. Mashefu. Do patota varapayana kuti pamusoro peshasha. Pane shangwiti. Ishasha idzi. Tinokupaika freestyle. Teka. Mise jaja. Hear my prayer. Pandinofamba vakanteya. Ndoita seindipinde machena. Kudai so zvangu zvatena. Mise jaja. Hear my prayer. Pandinovamba vakanteya. Ndoita seindipinde machena. Kudai so zvangu zvatena. Mise jaja. Plan me have to fly. Me no more wanna sorrow, me no more wanna cry. Off to Europe, like a butterfly, me have to fly. Me tell family we have put pop on the brine, me say. Dateta baba. And November vaganteya. Do it as a independent machina. Could I so zambuza tena? Me say jaja. Po. Aiwa baba kandi. Zakaba kupisi shasha. Aiwa accolades. Shasha hii. Ndokutemba ishasha. Unoza munozunza kai. Inongo timwayo. Mwari vanoziva chinangwa, vane chinangwa nazvo. Sanganiswa na msi. Anzi vachatozonyara those who used to laugh. Zvaita iwewe kune redu divi rudende runodzvira kusiya pahafu struggle for forward man usamboturebe kana izvozvo gozha zvorwadza zonza ita zvidhafudhafu ndati ita zvidhafudhafu for emanation of your dream fulfillment BFOC and the Accolades. Saka kana yorira ona ngoma yangu yorira uchainzwa kani ngoma yangu yorira uchainzwa kani ngoma yangu yorira inize muzoja futi yangu yorira Accolades handiti zvangu kamwe kafezikela ifika kakashasha saka toda kuzonosangana futi mudhara imimi makurova nesaidi ramukurova iro imichirova nerimwe saidi racho pamusambo yemanzi tomba tatsaura kuti hatimbochikolabo shasha chikudiwa chiri chikolabo pada kolabo torinyora baba but saizvo so ndorati mboshandisa gumbo turambotamba bhora tichazouya